Tinokanudzaiwa naMhanduwe tauya nenhau dzokugumisira dzosondo rino. Totanga kuringa Dzihwamupengo kwai dunhu rodzauroko mateverere ndi kwai gurukota reikweyo rakabatiwa Dzihwamupengo apa manje ano rakanga riri kumusangano naWaMunangagwa. Paribe agoziva kuti WaMunangagwawo waendawo chere mumugarandega kuti wazive kuti wana Dzihwamupengo kana kuti waribe. Iye akanga atoziva kare. Tichiringa futi pokare zvikoro zvizhinji zvikuramba zvindonyuka Dzihwamupengo kuita kunga howa hwakapfiripfiti. Kureketa kuno kwai chikoro chodhadhaya ndo chimwe chiro chaitawo Dzihwamupengo rakakurisa raibata wapwere wanosvika 32. Izvezvi kuri kuchihwa kutoti kuchagona kubenutsiwa gumbiri rakange rauraya nyika. Upfumi hwenyika noraramo yevanhu vazhinji yakange yavhiringika nokuda kwegumbiriri nokuti mapurisa nemasoja vakanga vakuita madira aJoji. Ukuwo kuzvikoro kune zvimwe zvikoro zvakutoti vabereki ndio ngavape mari yokugotenga zvifukausu pamwedzipo nezvishamba manja zvokuti vadzivirire Dzihwamupengo. Kureketa kuno kwai zvikoro zvizhinji zvokubulawayo pamwedzipo nezvokuManikaland zvaita ndizvo zviri kunyanya kuda kuti vabereki vabise mari wegani yokutenga zvinhu zvoDzihwamupengo. Vari kureketa kuti hurumende paribe cheiri kuvapa, saka vabereki ndo vanotofanira kuti vatenge. Takaringana noDzihwamupengo kudaro chipatara choye kusireni nanyasi kwai chiribe kusenza. Kureketa kuno mari zhinji yakandopindapo munguvayo yochando apo wakuru waireketa kuti chipatara ichi chagadzirira kuti chichitore vanhu. Zvinotoshamisa kuti kohoko kumanyepera akadari. Idi manyepo ano makumbo mapfupi. Tiri kufara nomumwe wedu chiremba anonzi Matifadza Shwachayo Davis uyo aisiwa muboka rowanhu wagere hunde youtano kuSt Louis kuAmerica. Tinoramba tichindoteverawo kwedu tichivakorokotedza nokuwarova manja makedekede okugona. Mvura zhinji iri kunaya munyika kwai yakonzeresa chiribe kana akamboona. Kureketa kuno vanhu waringana nomvura iri kundoramba ichipinda mudzimba dzavo, kunyanya vanogara mudzimba dzakabatana-batana dzavanhu vazhinji. Kurimuka, kukuwadzana, pamwedzipo nokusakubva imvura yega-yega zvokutoti vazhinji vari kutoshira kutoti vachabatira urwere hwemanyoka nokuda kwemvura iyi nokuti iri kundopinda pese-pese sezvo iribe kana muganu. Kwabuda masoko nomakwai okuti wachiwenga zvavari kuChina vari kumirirawo kuti wagoringana kuita musangano nevakuru wokuChina kuitira kuti wawanisiwo mushonga weDzihwamupengo kuvabenuke nawo munyika. Izvi vari kuringira kuti zvichagoita kuti vanhu vareke kugoreketa ipo vachabenuka kuti wachiwenga wakanga waenda kuorapiwa wachibva wanyepa kuti vanenge vaenda kuotsvaka mushonga weDzihwamupengo. Munyaya isingatifadze zvizhinji, wana mai wekwedu wachiri kundopfa wachizvara. Kureketa kuno kwakapfa kubva mumwedzi waNdira, kwakapfa vakadzi vanosvika 340 avo vanhu vakapfa vari panguva yokupona. Kwai dunhu roManikaland ndiro rakanyanya kuita vazhinji vakapfa, rino vanhu vanosvika 50 Idi dai hurumende yedu yagoita tusvinu wanamai wareke kugopfira pakupona. Totatamuka kuenda pasi rese. Wamasiwa kwai wagowana mari yokuti wawake muzinda wawo une chekuita nezvoumbowo hwezvinhu zviri kuitika pasi rese. Kwai muzinda uyu unenge uchinzi Build Data Center. Tinoramba tichindovatenda nokuita kwavoku, asi kwai vari kuLagos kuNigeria. Kureketa kuno kwai wakagoboyabo pokare imwe mari inosvika mamiliyoni $300 okuAmerica kuti waite zvibodzizvo kune dzimwe nyika dzakadai kunge Kenya nedzimwewo.
kune boka rakazvimirira rega rinonzi International Coalition Against Coronavirus rati hurumende dzomuAfrica dzinofanira kuti dzisvinure dzigarire dzakachenjera kuitiwa muembe nevanhu wakaita sana China nonyika dzokumadokero. Paizvi zvinyaya yekuti vanogona kundovapa mushonga uribe kuongororwa kuti uri kusenza zvisvinu chere kuti wavape vanhu ivo vari kuda kuti vaongorore havo zvavari kuda kuongororazvo. Idi hurumende dzedu dai dzagotetekera masoko akangwara akadari. Mukahatikidzwa kwesvondo rino kwai kukinya kwapiwa vanhu vochishona ugaro hwomunyika yokukinya kuita zvizvarwa zveikweyo vanosvika chiuru chibodzi nomazana matanhatu anomakumi manomwe. Vanhu wavo mashona akabva kuZimbabwe kwedu kuno mumakore okuma 1930 akabva agara kukinyako, asi kusvika pari zvino pakanga paribe kana wanozikana kuti zvezvazvo zvomukinya wakazvarana wakawandisa ikweyo zvokutoti vanhu wakawanda kureketa kuno. Tinoramba tichindotenda wakinyata nokuita kwaoko. Tiri pamufaro mashona iwoyu. Babi yangu murinzike zvisvinu tiboya nemuvhuro.